Ladies and gentlemen, tikusangana futi panapa. Ndine mavideo andinawo mufoni mangu umu. Ndanisingazive kuti kumasowe kunotoitwa mamiracle. Ndangofunga kuti chingori chiprofita after chiprofita muchingoudzwa but yakuporeswe vanhu uye akuitike mamiracles. But ndine mavideo evanhu vari kupa matestimony. And before I play those videos, ndatirege nditange ndambotsvaga munhu ari kushandiswa naMwari Baba Magirazi. Nyoka ndiye mashiripiti, nyoka ndiye muroi, saka yakutoda isu vanogadzira varoi. Ukanyasoroiwa chaizvo unoziva zati varoi variko. Amitira munama mwana uya kwakutaka kurutsa magodo eropa nemumbudo achibuda magodo matema achityisa zvakanityisa zuva roga matatya aipinda mumba asi kubva pandakaudzwa panapa kuti matatya hakusisina nemadzvinyu asi kubva pandakaudzwa pano kuti matatya hakusisina nemadzvinyu. Tione murume ari panapa. Ndisikagone kana kufamba ndichiuya pano. Ndinotenda mwana wangu anonamata tinosowe papa nhatakwanisa kufamba ndisikagone kufamba. Ndada kutopenga but izvo ndakutofunga kuti gara paya pakadai ndinotenda iri rikutenda vatenzi vaikoro nhasi vane moto unotyisa veifamba ndichidya vanhu kumakuva tenzi maikoro vakandishamisa vakandibatisa jira vakanditibata jira iri vakatidzorerai kwandiri vakati zvese zviri pamuri ndazvikatanura idika tatu ndanga ndiri pajoko rehuranda vana vangu vanga vasingati handidi kana vana vangu vanga vasachandidi kana kundipawo sendi kuti mama mboendeiwo modya zvomunoda kana kundipawo sendi rokuti mama aendaimo mborodyawo ndanga ndisingachadiwi nemweya iwoyo vanhu vamwari mweya uyo haudi kuvanza makavanza mazvivanzira nhamo pamuri ende munoita sembwa pamunofamba ndakanda kungoita sembwa inongofamba pese pese ndichitsvaga mweya mutsvene kuti panenge pasina unokufarira kana unokuda South Africa ndiri kuuya nemuchinjikwa wa baba gadzirirai tiri kuuya kuzotamba ngoma ngoma ya Mikaire tine ngoma huru yematare tine mutambo mukuru namaikoro tine mutambo mukuru wenyenyedzi Gloria.
Afrika. Waenda kule baba. Waenda kule. Waenda mtambo Mwenyezi. Waenda kule. Waenda mtambo Mweya. Waenda kule. Sasa ndio tunawasikia tena. Waenda kule. Bora kesho. Tukuka kesho sana. Yeye kama watezi waigo. Natuma wanenamo. Leo ni sana mtambo Mweya. Kile basi ndio kuonesha ndio wa Nikaino. Natuma na baba. Bana mtambo Mweya Mweya. Huyo mtambo Mweya. Kile mtambo watezi waigo. Waenda kule. Hamna matowe.